ndipo akatanga kundituka muroora uye uye. Akati bvai pano kudai muyadhi pamhata penyu panyo penyu ndimukushandisa mwana wenyimi kuti asagare nevakadzi. Uyu ndakangonzwa nevanhu kuti ati musi uyo wakatongwa nyaya musi weSatati svondo mande akakwira akaenda kumarondera. Asi mwana wenyu ari uku haasi kuda kuuya kuti nyaya yamai igadziriswe. Ngavachitaura kuti zvikuite musocial media zvinozobuda. Alright, saka zvatinoda kuti amai muite munosumuka zvekare mopira dare rineri nauya yenyu yamakaunza muno mudare. Dare richaicherechedza robva yazoiswa mutongo namambo. Munotaura zita renyu? Friday Slayton. Makati chitupa hamuchiziye ka? Foni hamuna? Handina. Munogara mubhuku ripi? Padenhera. Okay. Endera yenyu mberi mukupika munoisa miko yenyu munoti zvandichataura pano pamberi pamambo nedare zvichava zvechokwadi. Kana ndikareva nhema dare ngarinditonge zvakaomarara. Taurisa yenyama. Ndinopika naMwari zvandichataura pano kana iri nhema kana iri chokwadi Mwari wedare ngavanditonge. Endera yenyu mberi chitangai nhau yenyu tinzwe yaita kuti yamuri kudaidzira yamakadaidzira mhuri. Ndakamhanga modzikisa zvenyu. Ndakamhangara dare yekuti muroora akarongedza kumba akatuta zvinhu zvese kumba atuta zvinhu zvese ndaudzwa kuti muroora waita sei vaenda. Ini ndikabva ndati rega nditeere muroora. Ndasvika kuye ndikati gogoi ati eoi tikamhoresana paye ndikabva ndati ndauya ndanzwa kuti muroora waita sei varongedza watuta zvinhu zvese. Mirai henyu fambai zvishoma nezvishoma adika. Aienda kumba kwavo achienda kumba kwavabereki vake. Aenda kumba kwavabereki vake. Ndikabva ndateera ikoko. Imi makateera? Mateera? Ndateera ndikati ko ndanzwa kuti muroora varongedza zvinhu zvese kochiko chakaitika. Makabvunza? Kana munhu achibva anotuta zvinhu zvese here? Ndipo akatanga kundituka muroora uye uye. Akati bvai pano kudai muyadhi pamhata penyu panyo penyu ndimukushandisa mwana wenyimi kuti asagare nevakadzi. Vachindituka achinditeera achida kundirova inini handina kumira. Aidaro muroora here kana kuti mwana? Akatanga muroora. Anonzi ani? Eriska Chikawaza. Hanza? Eriska Chikawaza. Mwana wenyu haana chaakataura ipapo? Mwana wangu ndakamuudza ndikati ndateera muroora kasi muroora waita sei wandituka. Saka inini ndakuenda kunomhan'ara pamakatera muroora panga ainani makatera kumba kwavo ika kumba kwake waigara mwana wenyu kati kumba kwavo kwakuinani kwanga pane amai vacho. Havana zvavakataura amai vacho. Amai vacho vese vakasumuka kandituka. Vanonzi ani amai? Taurai nemazita avo vanhu. Amai vacho haina zita ravo handivazivi. Saka pane vanhu vari kusvika apa hapana here vamwe vachona? Hapana. Mataura mashoko amakatukwa nawo handiti ka? Akaipisisa. Mai vacho pamashoko aitaurwa nemuroora mai vane zvavakataura here? Vaidairira namai vacho kutuka. Vachituka izvozvo zvaituka mwana ndezvaaituka. Vakatukawo vachibatsirana nemwana wavo. Vaiti kudii? Mataura mashoko emuroora ko amai
Amai vaituka izvozvo kuti pamhata penyu makajaira mwana wangu aikutengerai magirosari mutende pamhata penyu toda kukurovai nhasi. Amai vacho vanonzai zita ravo handivazivi. Esther Maruma nadzo handiti? Vanhu vaitengerwa magirosari. Pakaitika zvinhu izvi pangave nemumwe aive padyo penyu akanzwa kana mungagone kuti zvakaitika mumusha sezvo mumusha mazvaitikira handiti? Pamunofunga kuti akanga ari padyo kana akanzwa ndiani? Pane vamwe amai vangachicheka uswa, amai chemusango vaicheka uswa. Amai chemusango? Ndepaakagumira ipapa vachituka, kasi ndakazonzwawo kuti pane atamai 2 yaranogara padhuze navo akanozotaurawo kuchechi kwakausika kuti pane vamwe ambuya matukirwo aita kwachikavaza yandirwadza. Pane akatonzwawo zvichiti aipa aizvifambira kana kuti ari padhuze nepaitika? Ari padhuze navo akatonotaura kuchechi. Ndiwo mati anonzani iye akanotaura akanzwa muchituko akazonotaura kuchechi mati anonzani zita rake? Ati anonzi amai 2 inini handivazivi zvangu. Asi munogara navo? Mwana wakausika anonamata ikoko ndiakauya achindiudza. Kuti zvaitaura kuchechi? Namai 2? Zvichakadaro vakutukai ichi chakazoitika makazoita sei? Ndepandakazouya kunoku kuzomhangara nyaya yangu. Kuzomhangara? Ndopamakauya kuzomhangara? Iwo angaenda kunomhangara kumapurisa, ine ndikauya kuno kwamambo. Aiwa, zvino mapedza zvenyu kutaura? Handapedza. Aiwa, chigare zvinhu pasana. Saka apa ijudgment futi amai nemwana wavo, muroora wavo nemwana wavo naamai vavo vanofanira kuripa amai ava mombe. Kana iri mombe inotsika i1, kana iri mari $300 mari yemombe padare. Makindu akamafutana mambo makateerera antu munofanira kuripa mombe inotsika imwe chete kupera kuAugust 300 kupera kuAugust. Ngaende zvavanogara pasi kumba kwavo vachimirira kubhadharwa kwamusi wa3 mavabhadhetera August, end of August inenge ari chii makarenda yandakuda ndeti ndatakafambira ifona tasiyafana makarenda mombe kana mari kwamunogara iFort Madeni? Kwadenhero. Kwadenhero uko kwaboda ne? 2 na 3 pa. Zvamunozoita amai amawana nguva hanzi pachaitwa judgment tichaita mapepa anosvika kwavari ekuti vatongwa vasipo handiti? Ndo vakafanana nemapepa atichakupai iye zvatongwa namambo panapa. Tichavapa judgment yavo zvichienderana nekuzvidza kwavo kwedare. Ivo kudare vatopuwa mhosva yamambo yekurovha yekuzvidza dare. Kusauya kwavaita kuna mambo imhosva. Saka zvinokutenderwa kutonga nyaya isipo. Vapuwa mukana vhiki yapera havana kuuya, vhiki ino havana kuuya. Saka mambo vaisa mutongo uchasvikawo nekwamuri muchiratidzwa zvakati mombe yenyu payainge iri pagwaro rakanyorwa rejudgment. Ivo vopuwa ravo nemazuva anenge atemwa namambo. Saka ime dai mugare hamuna kutumwa kunovaudza dare richaita basa raro saizvozvo. Havaide slide tine madetails avo.
Saka muri masabhuku denere chaita kuti tinoziva muno tikasvika pana sabhuku pamba penyu tinopasvika. Ndora zvakanaka.